Tichikutsambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani kusubscribe mahara wotena on the notification bell kuitira kuti pandinoramba richidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Badikani, I really appreciate you nesupport yamunopa pano pathis YouTube channel nguva nenguva. Rudo rwenyu rwakatikoshera zvinobatsira kuti inini ndirambe futi ndichimhanya nemanews updates. Saka ndatisubscribei, ndatilike this video, ndatisharei this video kune hama nishamwari kuitira kuti veruzhinji vange vachibatsirikana. Badikani, sekuziva kwamunozvita manews updates panapa tinoona kuti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti muwane manews updates ezvinhu zvakati wandei pasame video. First update ividhiyo remurume uyo aitaura mashoko aitaura pamusoro penyika yeZimbabwe. Sekuziva kwamunozvita mhuri yeZimbabwe handigone kuzviwedzeredza kana kuzvitapudza. Ndinouya nenyaya sezvairi ndokuzivisai nyaya sezvairi nekuti manews updates epanapa tinomabatanidza. Ndatimbone this video. Smith hatina basa naye munzwi atoshuvi kuti kwai tive nemabhunu anouya achitonga munyika medu, totoshuva kuti tive nevatongi vechitema veganda redu asi vane mwoyo wokuvaka. So Smith wakabva Britain kubva Britain, England kuya kuzovaka Zimbabwe. Imagine mweya wakadarewo ndo watiri kushayiwa mumaleaders edu. Iyo vanotoba muZimbabwe vachinovaka kunze kwenyika, Bangladesh kupi vachinovaka ikoko Dubai. Nonzwa yeye une maproperties kupi. Mumwe wabva England uri kuya achivaka Zimbabwe, mumwe uri kutoba muZimbabwe vachinovaka kumwe. Saka totadza kuti Smith was better. Alright, fine. Vanhu vandakambonzwa vamwe vaitaura kuti kwai Smith wakavaka zvaakavakwa because aishandisa mablacks, hard labor, what. We could never expect Smith to treat us better. He was not one of us. So there's no way yekuti mungasara muchiti kuti Smith auraya Smith. Of course aitofanira kuti uraya because he wasn't one of us. But manje kana takuurawa nevedu totishi. Kana maticha, mapurisa, manesi, masoja achishandiswa achipuwa mari isingatengi, what can we say? Makaona manesi achimanyiswa achirohwa nemapurisa, mapurisa acho asikupuwa mari anenge achishandiswa nemoro wavanhu. Kudiko apa vari kupuwa mari isingatengi chu kushandiswa. Smith ake waitoshandisa vanhu achivaka nyika yekuti zvaizovakwa zvacho muzvipatara nene zvaitobenefita vacho vanenge vachizvivaka. Inda kumafarms euyu maministers unoona mari dzavanopa vashandi vavo. Indai kana mune nharo muchifunga kuti tokunyepera chikudzana kuti Smith was better. Mungarwadzwa nezvinhu zvakada. This is just a simple analysis yekuratidza kuti you have failed. Wava chero uri mukomana ukaona musikana wako akukukombeya naX, iye akatosiyana naX because akatadzawirira naX, but still anoona kutaura kuti my ex was better. Wafeila ukaona wada. Next update ividhiyo remurume uyo akambopisa mastreets esocial media achizviti iye drone commander. So muri yeZimbabwe veruzhinji vaive vakamirira murume uyu zvaaitaura kuti iye achasimudza madrone ende nhasi ataura mashoko ashoka Zimbabwe. Dakusiya muchiona vidhiyo rake nemashoko aataura hansiri ndazvitaura, saka ndinofamba neproof yemuridzi nomene iye ataura mashoko aataura pamusoro penyika yeZimbabwe. Walike here, wasubscribe here, washare this video kune hama neshamwari here. Zvinobatsira kuti inini ndikasike kudzoka nesituation miro wazvakaita munyika yeZimbabwe muzuva ranhasi ndichange ndichikuzivisai. Saka ndati subscribe, turn on the notification bell, ndatisheyeika this video kune hama neshamwari. Munguva ino zvandakuda kuitira dakusiya muchiona video, pedza kuona video utaura zvaunofika comment section. Inisa Hadzirare, ndaenda. Much love. Ndikuonei muchiti tucha muroad, tucha pamunhu usati wambotambira muupenyu hwako. Hauna kana pay slip unoza, kana bank account hauna, kana card raya inonzi Ethos card raya hautozivi kuti rakaita sei, hauna kana wallet. Ndigokuonai muchiti muri kuenda kubasa mutown. Tikuonei munosangana nacho gore rino. Mazvinzwa kuti Comrade Geza ataura kuti hakuna munhu ari kuenda kubasa, kuitira kuti iwe uwane pay slip muupenyu hwako, uwanewo bank account nebank card. Vamwenyu
matosvika papoint yekutochembera kuita vana kusvikira 40-50 years hausati wamboshanda kana kawani kana kudhiraivha mota ekubasa hausati asi ndo paunonzwa munhu achida kutaura maratarata unonzwa maratarata ngati ndekubasa chichi kaya kamunina kamunina kamzani Joanna Mamombe kaya unozati chika ZANU-PF ndedu tese isusu vacho vezANU-PF tisiri kushedzera kuti hakuna munhu ari kuenda kubasa. No one is going to work. Tachitaura isusu munhu wese ngagare kumba. Imi wafanira pamabridge imimi. Stay home. Zvekuda kuti hanzi muri kuenda kubasa kunobira vanhu. Stay home, hanzi stay home. Mazvinzwaka Comrade Geza vataura kuti munhu wese kumba. Ndo zvatakutsinidzira panapa. Munhu wese ngagare kumba, hakuna ari kuenda kubasa. 99% yevanhu vese hapana anoshanda. Munokuziva kubasa here mimi? Motaura tanzi enda kubasa, mokuziva kubasa chacho chacho kubasa mokuziva here mimi? Munokuziva kubasa manje? You don't even have an idea kuti chinonzi basa chiasi unonzwa munhu achiti endai kubasa. When 99% yevanhu muZimbabwe vana havaende kubasa, vana basa. No pay slip, no bank account, no F-post card, no nothing. No nothing. Asanzi mukaende kubasa. Musi wa23 mukaende kubasa musatedzera. Vanhu vangonzi regedzai kufamba chete ndo zvikutaurwa. Musi wa22-23 regedzai kufamba mogona kusangana nazvo ndo zvikutaurwa. Garai kumba ndo zvikutaurwa chete. Isati namboti vanhu vasafamba musi wa22 na23 ndo zvakataura chete zvekuti hanzi kubasa kana chichi regedzai kuenda kubasa nekuti hamuna mabasa acho. Simple. Tikuone mchiti tururu muroad. Tikuone mchiti tururu. Vakomana vaya vemadrone vaya vafana vangu vaya. Sumudzai madrone toda kuona maimage. Ndo atoda kuona. And please upload these as instructed by your drone commander.